utorera mwana wenyu akamitisa akaenda naye for 4 months nenge muchigwesha nemina matei akaenda kuviko pana akabomona musi waanongozonzi kwasha auya ne $50 munoti vakomana atombouya ngatitorei atombouya chero taziva kwakaenda mwana ye but mukwasha asina kutanga amitisa anouya fair fair kuti ndiri kudawo kuroora munomuponda imini matekenya ndebvu matekenya dumbu matekenya gotsi matekenya chisisino iwe izwaya unaona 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 wanatete waka sunga mazambia waka vara msuo mwanachi nono tukwa kumichato mereji ofisa achiti redwe ndine michato mitatu nasi kumwanasika na haru kupisonzi wanatete wala kuranga unongona unongona praetu kurumango jeu uka kuchaga kutaka because you chose to follow the proper procedure, they make things difficult for you.